uya undijekeserewo pamberi pachangamire Dotito kuti uri kuti nezveurodzi hwedu kana tatadza kuwirirana tingachirambana yedu. Movers, uya undijekeserewo pamberi pachangamire Dotito kuti uri kuti nezveurodzi hwedu kana tatadza kuwirirana tingachirambana yedu. Iyo makufuta vaita basa sekretari abuya dari nokupa mukana kuti mutaure pamusoro ichangamire. Inini ndakakwira dare rino nechikonzero chekuti inini ndine vana 5 nemurume uyu takatorana 95. Akazorora mumwe mukadzi ndokubva taita vakadzi vaviri kudaro mumwe wangu atovawo vana 4. Kumashure kwesoko zvinhu zvanga zvakanaka chindipa kodzero yangu kubva ini naamai guru chese naamai nini. Asi iko zvinezvi kwaane 4 years murume wangu uyu chekutanga akavakira amai nini imba pamba patiri kugara. Inini haana kundivakira ndiri kuvaka ndega. Yaamai nini yakatopera. Inini yangu izvo zvaisati yapera. Tiri pakati pekuti tichivaka saizvozvo akabva ashedza munin'ina wake ndokubva ati gore rino ndafunga kuti ndipana amai guru venyava mari yokuti tivake vanhu vachinyatsopedzisa basa ravo. Ndokubva andipa inini 500 amai nini bhava pa 500. Ndakatofara nazvo ndakati ita zvakanaka tichipedzisa basa. Asi ndakaona murume wangu akauya akasvika akanditi mwana pamari iyeye ndipeiwo 200 tibhadharire mwana wechikoro. Ndakasvigamuchira ndakatora mari iye ndakamupa kanobhadharira mwana wechikoro zvikanzi ndinokudzoserai. Kwapera 3 days bauya futi zvikanzi amai mwana ndipei $100 nditenge diesel ndichakudzorerei ya 300. Ndakatora zvekare ndakamudzosera ndokubva yaita 300. Ndichingoti nini ndichadzoserwa mari yangu tienderere mberi nebasa. Pakava kuenda ndikokuenda mari handina kuidzosera. Apo vaitove pakati nebasa rekuvaka imba yaamai nini izvo zvaane 2 years. Yapera imba yaamai nini yendakadzoka kuna baba chindipedzisirai mari yangu ndiwane kususukidzochi basa rangu. Zvikanzi mari pari zvino handina zvinhu zvakandiomera. Tikati ingawani pamba panapa zvinhu kana dai zvichinetsa dzimwe nguva munotombotengesawo maasitsi atinayo sekutengesa kwamakaita makiripi muchipedzisa imba yaamai nini. Komadikuwanawo zvamungaite kuti mundidzosere iye mari yendiite sei ndiendererewo mberi nebasa rangu. Baba wakwangu vakanditi handisi kuzvikwanisa. Kusvikana nhasi mari haana kundiita sei haana kundipa. Ndakamborwadziwa nemwoyo bva ndangozvigamuchira kuti hazvinei murume wandakagara naye. Tamumba imomo kuti inini imba indakazopedza sandega iye achirarama amai nini akavaitira. Ndinoshungurudzwa ndiri mukati meimba iyoyo yandakavaka ndega iyoyo. Ndinoshungurudzwa nenzira yakamira sekudai. Murume wangu uyu barika redu kubvira amai nini vachiuya aitita 2 days kwaanenge achirara 2 days ndiko kwaanodya ndiko kwaanogeza ndiko kwaanobikirwa. Ndakaona murume wangu achinja. Ndinodziisa mvura ndobika sadza ndovhara kumoto anenge akangogara kumba kwaamai nini. Ndombotandara ndichiti baba vachauya ndoenda kunorara. Anozouya 11 o'clock kana kuti 12 o'clock kana kuti 1 o'clock mahours 3 aya ndio mahours yaanoita se yaanouya. Apo anenge akabata radio yake mumaoko. Radio iyi anotenga karedhiyo kogara kumba kwaamai nini. Kana kakunetsa kakufa ndokaanozouya nako kumba kwangu otenga imwe odzosera kumba kwaamai nini. Ndiyo yaanouya achiridza akabata mumaoko osvika ogadzika apo 11 o'clock. Pakutanga ndakabvunza nai baba ko mutemo wachinja nei semararamiro yataita sei yataita. Zvikanzi undipe mutemo panopamba pako here. Apa anobva andichichidzira zvoda kundirwisa ndokubva ndadi pandanyarara. Chiitiko ichi chakaramba chichiitika kusvika akasvika pakuti kana nemadays yacho yaita 2 days yeye anga akuuya nezuva raanoda. Kusiri kuti 2 days dzidzi dzataipanana nezuva raanoda iyi kuti kana kuti pawiki anogona kuuya 1 day. Ina ndaienda kobvunza kumba kwaamai nini ndairamba ndakagara kumba kwangu. Ndakaita 3 times ndichibvunza tiri tega ndichingopindurwa kunzi haundipe mutemo. Ndaona kuti
kubva pakutorwa kwemari yangu kuti ndisapedzise imba ndopakauya kuchinja kwemutemo uku kuchenjererana. Saka tine muzukuru watinogara naye ndakabva ndakuti akauyaona 12 o'clock kudziendaimutsa muzukuru kuvai agogo 12 o'clock izvozvi sekuru wako ndokutopinda kwaari kuita pai munhu kuitirawo iwewe muzukuru mangwana agogo zvakanaka. Kusvika nanhasi murume wangu uyu svondo rakapera ndopandikazomuudza kuti baba womwana chimbodzokerei zvenyu kwaana inini titange tagadzirisana kuti muzosununguka kuuya mupi kuuya muno mushure mekunge anga akutondirwisa ari kumba kwaama inini ikoko pakurarama kwese kwatiri kuita kukuvhura kwakaita vana vechikoro kuti azoda kundirwisa ndizosvika pakusarenda kudara. Vana vechikoro vakavhura tine tirakita pamba anoita mari icho netirakita iyoyo hakuna kana sendi ndinouya kumba kwangu hakuna kana chaanondisuma kuti kwandabva kushanda ndawana izvi kana akauya negrosari raanenge atenga paanenge aita mari icho pai handina chandinoziva kuti atengei zvinosvikira kwaanyama haina kucheka yacheka nditi tikita kuti makanyakire basamanika zinoto mabvakumoenda kwanira namba chaizvo zvamamangara mataura nditi zvadaro point yangu yekupedzisira yechitatu yakazondisumudza mumba kuti izvi zvakudawo kuti ndiende kumakurukota mutemo uyu wandiremera. Murume wangu akachata naameinini vai vachata kudaro ini ndazviziva ndakaita mwedzi wese ndakanyarara handina kubvunza ndokubva ndazoti nhai baba womwana ndakanzwa kuti musi wa29 August makachata naameinini ko muchato uyu muchato werudziko nokuti muchato yakaita sei yakasiyana siyana zvikanzi ndakambokusuma here kataiwa hamuna ndosaka inini ndamirawo kwemwedzi wese zvikanzi yemirira kusumwa ndokubva ndanyarara kusvika nanhasi asati andisuma vapedza nditi baba manga mazuva atana adzimai venyu tinoda kuti muti gaga muiti iyi ndechokwadi iyi ndenhema iyi ndakazodai ndikazodai raika handeitinzwe pamusoro yodari mazwi atova nadzimai vangu kuno mamwe mazwi ava norombo ozi kana pakauya kuti musungwe ndakazika mamwe enyaya ndikusangana naye muno mudari inorombo zvikuru nokutaura kwacho adzimai vangu nokuti zvimwe zvacho vanyeri inini ndakutaurira chokwadi changu mudzimai wangu vandova vana vashanu navo ndandigere navo zvakanaka hongu chokwadi ndodzimai vaviri uyu ndiye mudzimai wangu mukuru ndatigere zvakanaka handina imba yandikavakira mudzimai wangu iyeyu kana kana mumwe wacho wechipiri chandikaziva ndechekuti inini masimbi yangu yandinoti ndagadzisa takohwa handikwanisi kuzoona mari yekuzopa zvavanoda ndinokaita mutemo wekuti ndinorimira mukadzi wangu wega wega vese vari vaviri 2 hectares dzesoyabins ndodzavanokohwa vese vakavadzipa vese vanozimba yake uye anoimba yake. Chakaitika ndechekuti chavangati panguda ndakatama katika nogara kwaamainini taigara komboni sati agara ndino A2 sati agara tisina kusvikira ndaigara komboni ndovandazotama ndavanogara ku-A2 kuti nditame ndiende ava ndo vakatanga vakaimba ikoko amainini vachiteera. Saka ndakashaurwa nadzimai vangu zvandikanyara mukomboni kubuda ndikazobuda nousiku nichienda kurara kumunda. Pakaita nguva tisingawirirani zvakanaka ndovanashedza mai guru vakauya kuti vatienzanise. Mai guru vakasvika vakabvunza vakagara 2-3 days wechi4 ndobva vabvunza munyanya wavo vakataurirana ndobva vanishedza ndobva vabvunza munyanya wavo kuti zvakafamba sei bvachitikura ndobva ndakubvunza namai guru ndikati ndochipindura yamai guru zvakaitika. Mai guru vakati handikwanisi kuti handikaiko kutonga ini ndoshana ana bhuti kuti zvikara zvamauya usakwanisi kunitonga zvinodii tikadaro ngaichiperere papo amai guru vakapera akazosvedzwa wazukura namavhura havana kuuya kubva pazouya adzimai vada kusvikira kuti ndakana ndikuye vakazouya vanina vangu zvokwadi vasvika vakatienzanisa tikaenzanisa zvakanaka takataka zvakanaka. Vadzimai vangu vanamata chechi inonzi Johani wokutanga iri kwedipo wechipiri vanamata inonzi Chitawara iri kwedipo. Wechitawara vakauya kumba kwangu ina ndinamate kwese ikoko. Wechitawara vakauya vachiti vari kuda marriage certificate kuti vabhabhatira vadzimai vangu. Vakaita katatu kokuuya ndichivati handikwanisi nokuti handisati apedza kurorana tezvako handikwanisi kutaura murume iwoyo. Wechitawara vakati ndivo vanoita izvozvo. Ndobva vaenda kuofisi kwaDA vakaita mapepa avo vakadii ndakasaina handisi kuramba ipapo. yariyo ava here vadzimai vadiki rega indipedze kutaura
ndakasaina manzwaka adzimai vangu vakuru vanochesheyawo vanopinda tibatisei ipapo vakabva vandibvunza hatina kubvunzana nino zvakanaka takapopota nezvokwadi kusvika ndikati aiwa nyaya iyi chokwadi ndofana kuvajekesera naivo vakasununguka kuti tiitei saizvozvo asi handikwanisa kuita makadzesa handidapedza kushukurwa sezvo ngaita kunokadzi vadiki vari dambudziko redikazouya pano masvondo mairi kuti matatu apfuura ndopatikazopesana zvokuti titi hatisapindidzana mudzimba ndakabva kuona bhora vanoona bhora inonzi uefa ndakasvika kuma11 ishokwadi zvakutaura ndakatora pakiti yemaputi yakanga iri modhuku maadzimai vangu ndabika tii ndakashaya chimodhu ndobva ndanotanga kumwa tii adzimai vangu vakanditi udyei ndati maputi tikanzi ukuziva here munhu atenga maputi iwayo ndobva tanga kushauta ndo pakavatangira kusanzwisana kwedu mumba wapo munorara muzukuru namudzimai wake muroora vangu variko nomwana natsano variko vakashedzwa kunzi yemunzwe zvanenetsana nomunhu vaive vakamuka sovana vadiki vakatadza kunditonga ndikaramba ndikarara kuti handikwanisi kutemwa navanavo adzimai vakazoudzana natsano vaya kuti budisai munhu mumba bhozi imba ndikatenga ndikavaka nomari yangu budisai munhu abude mumbamo ndakanyara bhozi varo rangu vamuka ndakataima varo vachidzokera mumbamao ndibva ndabuda ndibva ndaverera ndabuda mumbamao ndo mabudi yakaita mumba madzimai angu hapana masvondo mana tazouya kunyaradzo kutabhikisi kurufu wababa mukuru ndo nadzimai angu apo tatatowirirana ndobva ndati apa ini ndakudzokera kumba adzimai ndibasa kutabhikisi nehama dzawo handisi zvakakura asi chandikuziva kuti nyaya yemuchato ndikakurukurika ndoikapa kuti adzimai angu azouya kuzoripota kurikana ndikatosvikadzi kamukurisa achidakonosunga idzi nyaya dzato adzimai angu ava handidzizivi asi nyaya yemuchato yakutaura kuti shuwa ndikachata nomudzimai wechipiri ndo mafambiro azvikaita kuti ndisiyane muchato ndo nyaya yokushanda ichokwadi baba ndikuona nhau yamukatadza imini baba izwaimudzwe avanhu vahosa imi misimba reninyuno kuenda kuchata nomudzimai mbiri makariwana kuti uye mutemo unoti kudii maamunhu abva zera ini nyangwe hezvo kutaura zvechechi kuti chechi inoti mutemo wakati makamanikidziwa here pindurai pamusoro wedare zvanokubvunza nevedare ndiri kuzinzwa ichokwadi inini kana nhasuno kana kukatodza adzimai angu ada zvokuchata ivo vakuru andinavavo ndinokwanisa kuti ndizviite but hazviitwe ndikandipedza kutaura hazviitwe ndisina kunowurira nemadzitezvaro asi inini pamagariro yangu naadzimai vangu ndiurombo kuti akukudzaya zvinhu zvokumashure manzwa ndikutaurira naadzimai vangu inini ndinokamuka kunyunyuta kandinako kokuti kanotanga kacheneswa kati kanonzaita muchato through chechi yavo yavanamoto ivavo zvinogona kuita asi pachechi yavo vanozokandibata kama ndipango yekuti ndizvitaure ndokwanisa kuzvitaura ndaitombokuudza munhu anotendewa here kuchata nemadzimai mairi mukati munyika muno right nhasuno ndikatonzi neadzimai angu ndida kuchata nhasuno ndikati ndida kuchata inini neadzimai angu kumashure kwatikabvawo iyo haisi nyaya zvayo yandikati ingakanganise asi ndakuzi kumashure kwatikabva ndikandipedza kutaura kumashure kwatikabva adzimai angu ndikambva pano chikomba kokutanga ndandazwa pata kochipiri ndikandipedza kutaura ndandazwa pata kochipiri kuzisezvo tikataurana tikawirirana manzwa here ndibatisei panitaura zezvo tikataurana tikawirirana asi kazondikadzikana zvekuti tichi kundibata pane zvinhu zvikuzi idzi nyaya dzomashure tikawirirana idzi manzwa ndatama kubva kukomboni kuye ndichienda kumunda kwandakugara pane zvinhu izvi manzwa ndibatisei kukomboni ndokunogara chikomba chokupedzisa ndakabata naadzimai vangu chechi mapurisa sungai muhwani muno chechi inamata adzimai yangu inini inonzi jovane kutanga ino mabhandiko maviri jovane kutanga kukomboni koko iriko jovane kutanga kwandakugara kumunda iriko zvakare ndokuna ndokudhuze nizwa asi adzimai yangu havana mate yokumunda kwati kudhuze vanodzokera kukomboni uye kunova mudzimai wechikomba chiyechi yanonamatawo waunoti muprofiti wanoendera kuona zvakamatirawo mwana wechikomba chiye chikomba chetifuti chavo tonamatawo chechi iyoyo adzimai angu andibva kumba wangu achida kuita mapumbwe kana kunona wacho kumba kwechikomba chiye wonge hatamboita noizi nawo asi zvakandibata right baba regai basirani
mhosva aisorovhwe neimwe mhosva. Mapabata baba vangu pazvinau baba handisi kuti hamuna kutadzirwa asi hamugadzirise nekutadza. Handii ndizvo right pandiri kuona inimama kuda kuti pende majuti ekuspari iyayayo kani yanoda kunyatsokuenzaniswa nokuti ndo yanenge yakagariwa ndo yakatsukisiwa maziso yayo maziso baba vangu. Second, pano mari yamakakwereta makagowanisa mari pano bhuru wenyu mamashedza 500 ndobva machizokwereta pichano ndobva makuzokwereta futi muchida kubhadharira mwana wechikoro ndizvo right. Hamuna kuzoidzorera ikokuye kuti imba ipere zvikava advantage kuna imba yaamainini kuti ikabva yatanga kudi kupera. Uyu anenge anochigumumai kuti ndini mukuru iro zita rokuti ahosi makamborinzwa kuira kuti ndini ovhara anditika hapasisina uhosi wacho kapi ihoro mukasakira amaiguru vamo amainini vamo imba yakadi yakanaka. Imi munopindipindi yokuchikomba kuye imi makataurirana makapedza asi izvo zvakasara mupfungwa yenyu munzwisisa right. Nokuda kwamapoinzi amukutaura ekuchechi achitaura here amataura checha aisi ikoko chete kuno kuiriko building yacho iripowa murokesheni yeashitaura ikutonamatwa nevanhu vasina kuchata. Tiri kuti isisu mukaita zvokutamba nechipari munokonvinzwa dheti zvokuti munobvuma nomukadzi manza kunyatso kumuteedza so zvokunyatso kunge mwana wake imi muri murume wake fine machipinzwa pamuchato machata naamainini amaiguru asina kuchata ndoupi ano muchato neasina muchato ano mukadzi anocherechedzwa kuti mukuru ndoupi ano muchato neasina kana tomboibvunzawo vamwa ano muchato terere kunzwa zvataura ende mimi munenge mazvitsinhira kuti zvataura gurukota rabva kutaura mati ndikazonzi paenda kunzi hausaini pakazonzi uya musaini hamuna kuenda kusaina hamuna kuzviendera asi mukazonzi uya musaini pamuchata uya musaini kumanikidzwa vanenge vachida akazonzi uya musaini ndizvozvo ini ndakubata baba pamusoro ndanzwa amai vachitaura nyaya yechipari madhezi kana yamunopanana vataura zvakare nyaya yemari taura zvakatanga kurukota muri kudini ya nyaya yemari ndakasunga zvakare mari yakakweta munadzimai vamuchibhadharira mwana dai kuti tikanetsana mari iyo zvingati ingasvike pakuti kuputsa musha wedu kuti tikasvike kuno kunayo handapatambonetsana nenyaya muri kudii kudivazorera mari yako kwenyaya yechipara madhezi murunzi makuwandira kwamainini muri kudii ya iko kunga kutaura kuda kukoresa nyaya ndikuiramba nyaya kurisa nyaya ndikoza vataura pachena zvekuti vakatongomutsa muzukuru wavo kuti uya kutinisewo kuno nguvaya waya sekuru vako maenda kumunda makusvika kumunda zuva rera doka kuma-6 muchakusakura nguva muchakusakura nguva yekumunda ikokuye ndochivhungu chavanacho kuti haiwa hapana kuti kuya munda makungoenderera kumunda kuye kungoti tingoba chipambese chete kuti ndasvika kungosvika chete nekudzoka vano zvaiziviwa kuti panoya kumawanikwa aiwa hapana ini pane panavandida kubata ndepekuti inini baba runyararo tipeonzeka inini baba muri kunzi imba yamainini kuti izopera handika mune zvamakatengesa kuti imba yamainini ipere ichobata tobva ipapo ndangopinda papinda ndagorokota ndakurowa masarasara chini pandakurowa imomo handika kana imimi makapanana 2 days mochinja maba 1 day mochinja makuenda ukati 3 hours right zvinoreva kuti pama-hours esaya kwamunenge muriku munenge madya kare kana maenda kwako kunorara chete ndizvo sokutaura kwenyu ndizvo asi ndizvo handika tozaturadei sokutaura kwenyu ndizvozvo asi ndinoda kutaura ichiti nguva zhinji handigarumba kwahosi ndiri kwameni ichokwadi kuno muroora varipo
ndinowanza kugara kwa zvakanaka ona netipinde papo nyaya yekuti kune muroora handika hatina kutaura nyaya yekucheni kaisi kumuroora nokanga sabhedhuri Alright, kwa amai kwakazeta muroora nemagara kuti akazeta muroora kuti kwa amai munenge magara magara muzangwe tingapedzera nguva baba hatikupedzera dare hatikupedzwa nguva handiti inini chatada kuzivisa kuti mudzimai uyu muri kumuda here inini ndikuona kwangu kwandaita hatiti mumadudza kuti mukadzi anocherechedzewa kana pano muchato unoakadziwa munhu anocherechedzewa mukadzi anomuchato manzwaka kuno kwamauya kuno kudare kwamama madzimambo vari kutoita kuchatisa vanhu mamereji ofisa manzwaka imi manga muchiti mukati munyika muno unotendwa kana kuti kana ukada hako 5-10 uchata nawo manzwaka pamuchitaura zvinovashakurudzirai zvakanaka maererano ndozvamukaita statisina kutarisira kuti mungati avaho dzinoshaya muchato noita muchato naamainini ndo pari kubuda nyaya dzese rekuti muye kudare apo uyezve mabuda akachena mega munenge muri kucherechedza zvikamboitika nani naamai kumashure zvamapasita mega muchiti izvi nandikazvikanzura zvangu asi pfungwa dzenyu dzichiriko pamusoro ndikangwana kuti dzokere mashure zvishomanana ndikwakunge ndiri kuti batikanei inini ndakutaurira kuti kana nazvinoso ndikada kuti tigare pasi nehama dzomudzimai wangu ndigatinozo muchato wavo zvinogona kuita asi chikandibata ndo mararami atukita ndakuudzai ndoda kutaura chokwadi pamberi pamachangamira vachingu amusore baba ipapo pamataura baba ndaona kunge pakuenda kuna changamire pavachapakombera vachapabata nyaya iripo ndeyekuti panokwenenzvera changamire ipopo hava pasiye imimiwo muchaudzwawo zvokuzenda nekaredhiyo kapera mabhatiri pakati peusiku mabva kwaamainini ivo amai vachaudzwawo kuti onaka ndizvo kusaenda kwako kuchechi kudhuzo muri kutiwo kudii amai vanogona kugadzirisa onamata kudhuze imimiwo chichi zvakuna changamirizvo asi pane zvinopindurai makurukota kuti imimi zvataurwa izvi zvese tikutoona kunge tikutodzoka mumashure pakuti inimi hamuna pamapikisa kuti aiwa apa ndipanga ndakahakira avo amai vataura pavanga vakahakira saka tikutoti makurukota nyaya iyi vanga vava kuchigona kuchiisumudza kuendesa kuna changamiri ndovachazoudza amai ava kuti namata padhuze iwewewo auende nekaredhiyo kapera mabhatiri uchienda usiku biyako anenge achitarisira bhozi kana vanoita rudo havaiti pakati peusiku pakati peusiku ndipekurara manheru nokusendiseni ndo kunolohwa rudo kwemukasienda nawani handipakuonaka saka makurukota iendesei kuna changamiri akusokesa manyana nauiti akuisira kwamuri kuti muchipedzisa basa rapapei kazhinji ndovazoda kusenzana nemamangariro akaita kanyaya tisanyanyobuda munyaya kuti pese takudzisanganisa dzaakuzosangana-sangana claim amai ava vachikwira dare vakati huya kundijekesere pamaringe neurodzi hwedu kana tatadza kuita zvobva tadii tarambana ndo zvandanzwa claim zvakaitaura tatakusangasa zvinhu tozopesa tatadza kuziva kwatiri kuenda kwacho papamanzwa zvataura claim zvataura dzimai huya undijekesere maringe nemagariro edu kana neurodzi hwedu ndobva vatsanangudza pane zvavazotsanangudza zvakati munoti kudii nezvataura amai maringe neurodzi kuti magariro atiri kuita zvese zvatiri kuita nditsanangure yekutanga nyaya ndeyemadhays handiti 2 ndeyemuchato handiti 3 ndeyemari yechikwereti tsanangure pamberi pachangamiri sarire nyaya yemuchato ndoda kubuda pachena nachangamire panyaya yemuchato makurukota achangamira mataura tazinzwa sterere asi ini ndoda kutaura chiro chokwadi hasati nasununguka pamasiya pamanondijekesera handisi kugara kandisununguka panyaya yemafambiro akuita amai ndakabva mukutsva arege ndibude pachena mukasiya nyaya yakadai yakauti ini handina kuzikanwa ini ndakabva kuita zvinhu zvakadai varume amenowo ndozvandikunzwa mumwoyo mangu inini handina kusununguka
nomafambi yake amaino hongu pangirete zvono idzi asi ndozvazvine zvakandibata kana zvinoda kuspira pachina kuti kana mangwana ekuita namai ndo akaenda asi nyaya iyi yandataura yakandibata pada kutinda pauri kuteerera kuti iwewe uchijekesa maringe nezvataura amai uchikuda here mukadzi kana ndichada kana ndichada nezvikonzero zvokuti kwaari kunamata wako ndokune chikomba ndokuna nhasi ndakazvifunga nozwa kurwadziwa saka ndoda kwaizvo zvandichada mukadzi kana kuti aiwa izvozvo izvo ndakazvigadzirisa ndada kuzonazvo asi mudzimai wangu ndichiri kuda ndozoda kungonzwa chete sapedze nguva pazoita ngamene mudzimai wangu ini ndomudai asi kuti ndoda kuti zvandakabva kumashoko zvakagadzirwa tikawirirana zvavachiri kungoita zvo ndozvisingondikadzi kuti kusei mukadzi wangu nomunhu amai muzvazotaura baba hanzi mudzimai wangu ndichiri kuda asi pane mamwe mabasa achiri kuita ndozvokuramba zvindikadzisa zvichida ndozvokunditaisa kuti pamwe ndirambe ndichipinda mumba make manzwa kuti ari kwaari kuita unotokudini inini chekutanga pamberi pedare murume wangu uyu anonyepa iyoyo nhau yokuti pamwe ndine zvimwe zvinhu zvari kukanganisirawo murume wangu muzukuru iyeyo zuva randikatanga kumushedza ndakamuudza muzukuru bvunza asekuru wako kuti ndiri kuvatadzirei kana paine zvavasiri kunzwisisa kana kuti zvandiri kutadza iwewe ndiwe muzukuru uri pano ngavandijekesere pano kuriekta handizoziva ava ndakanobvera vakati vari kunditsanangurira kuti ndatadzei vatsanangura vati kuchechi vamuri kunamata uko ndokunoprofita umwe anomwana upi uyu havasi kukuda ichechipo ndakasununguka kutosiya ende kana dai vakatondiudza tichiri kumba inge dai ndakasiya kare kare wedha vari kundipomera wedha havasi uyu murume wangu ari nekodzero yekundichengeta asi inini chaanenge ataura kuti ichi handisi kuda dai vakatondiudza tichiri kumba inge dai ndakasununguka kuita se kusiya nditeere zvavari kuda pamusoro chakamene taita soti mudzimanga pamabvunza apindire kuti zvakazvichiitika here nokuti kuchechikwatiri kuti iriko ikatikweta sekuru ukadaro takupoteresa handiti mimi mambotaura nemuromo wenyu kana ndatadza kukubatai muchiti nyaya yekuti mudzimai wangu pane zvaaiita takaikurukura tikaigarira pasi tikawirirana ndikamuregerera ndichokwadi madaro ko kana imimi makagara pasi muchiwirirana maiwiriranei muda kuti nhasi vataure panapa kuti ichokwadi zvarutauro takatosangana kafatimwa mati mawana ndichamuda tati hapana zvaiitika changamiro vapairi kuti muri kuti kudii nezvataura amai ake endai kwataura changamiro zvokuti chii chakaitika vataure mudzokeredze kuti hasa kana handichada ndani kuzoti makutodzoka mumashure imi ndimunoziva magariro amunoziva ndimunoziva magariro amunofanira kutaurira munofanira kudira pachena kudaiwa nezvandikuona kana zvaari kuita ini ndatachada mudzimai saka ataura ita kuti aone kudiri pachena maringe neurudzi hwedu ndobva azoti makazonochata muchato wandakanzwa wandisingazivi asi muchato inoziva kuti yakawanda yakasiyana siyana inobvumidza kana vakadzi vatatu iriko muchato one man one wife yekuti mukadzi mumwe chete iriko muchato yakasiyana siyana iriko asi hamaifanira kunge makazomonochata naamai navasingazivi mukada makatovatauura kuti zvandakuita ndamunodai sachambotsvagwa kune chechi wachitaura vachida ndosvinoitwa here kuti kana uda kubhabhatidzwa kana kujoina chechi yomba wotanga waita certificate yemuchato tozizivawo zvinge zvacho saka titi minonogoda kupedzera nguva ingobudai pachena amai havana mbovanza havana mbotendereka yaundijekeseri maringe neurudzi hwangu kana zvaramba ndobva ndaramba ndozvavataura saka yaona kuramba kusukira muchitenderera pamusoro ndapindura kare mazvinzwo zvavapindura here ndataura kuti ndinoda asi kuti ndandokumakadzi nemafambiro avo atitaure zvokuti ndiri kumuda asi ndikuti arizoita zvakati ingogara mabuda pachena kamwe chete ndandizomuda amai zvanzi kunyange pane zvimwe zvakabhoitika asi mukadzi wangu ndinomuda munoti kudini akudadudza kakuti ndazodudza manje kunyaya waunyange takakanaka asi mukadzi wangu ndinomuda munoti kudini ndinogamuchira changambiro nokuti kana inimba yangu ndinoida asi inini chikuru chiri pandiri ndechokuti ko mararamiro yangu aya yachachinja here imba yangu ndiri kuida kushingirira pairi for 4 years ndiri murarama izvozvo kuida ichachinja here mararamiro aya nyaya iripo chine ndeyefenesi yanga ichitaurwa paipa amai nacho tinawo here munongari vari kumba
amainini Amainini wae. vane makore mangani kuti amainini maamuinawo aya katona kana 15 Nepowana ndi. Pachinongodiwa chete pabari fairness ndio inongodiwa. Nikubalansisa manga uchataurwa ikoko. Because pamutanga maibalansisa 2 days. Yakazopedzera 1 day auchaendwa. Izvozvo saka ndikuti pano matanga dambudziko. Zvikunzwika baba. Chinoratidza kuti imimi zveshuwa mudzimai wangu ndichiri kumuda chii chaunogona kuitira mudzimai wenyu kuti zveshuwa tinokanganisira pane papa but zvandakaita zvezvekuti ndakanochata asingazvizive ndakadii asi mudzimai wangu ndokumuda ngaadzore pfungwa panga asikafunga dzekuti imba iparari chii chamunogona kuitira mudzimai wenyu Taurisa vana vada kunzwa. Ndokwaza kubatira kuti ndakachata mumwe mudzimai zvasingazivi. Izvo mari ichikuita ndikanzvika ndotsvaga ndokutora mari yake. Asada kuona. Vanhu amuna natezwa kwamati. Taurisai kuti wasinzwe kuti kudini. Ndati ndokwaza kubatira ana inobatira kuti kuna hama dzake kuti ndachata mumwe zvasingazivi. Wani kwete Handinomudzora mari yake. kuenzanisa mudzimba Izvo ndizvo zvatinogadzisa somuti kumwe. amai anzi hazvina kukakavara zvese zvavataura kubva kune mari yavo ndinonovatsvagira mari zvikuenzanisa zvese zvokuti mumba zvese ndinonogadzira ndichabva ndabata nehuku yandichabata pamusoro maringe nekukwira kwanga wandikira dai maringe nekuti ndakazonochata zvisiri pamutemo namainini ndinovabatira huku munoti kudi ndiri kuzvinzwa asi mubvunzo wangu uri pakuti ko kana vandibatira huku tataurana kuti vachabata huku yechakati ko certificate iyi yakasainwa muchato wakasainwa uyu inini ndichararama sei pamba panayo atsanenoziva kuti muchato wacho ndiwowe wakachete werudzii saka zvichida taigona kuzobatsirana nawo nemi izvonazoziva kuti yaiyoyo taikombera sei kunzira mai handiti ndaizvida kuti dzimweni dzenguva Ngatiererei. zvida kuti izvo dzimba dzakadai dzisaparani mugarei zvakanaka kozi imba yanga yatoparana zvikuzvika itai kuti mande machipiri ungaiziva ramunouya tokubatsiridzai kuti imba yenyu imini umanzi munogara kugrendeme yakarikureka vanhu uraiti mukuya muda kuzobata kuna amai ndeti bataziya panapa muda kuti muzobata kuna amai munozongowedzera imwe $50 zvinonzwa munogera $20 yehuku ikuvabatira muwadzorera mari yavo yedareva kuri zvikunzwika zvandongodaio amai muchabatirwa huku ye$50 munodzorerwa mari yenyu yedare asi 300 yatorwa yaya vakati vane trakt yakababa pavanenge varima vakaonawo 100 mapiwa kusvika mari yadi yapera zvikunzwika asi mugarisana zvakanaka pasina mhirizhonga pasina matambudziko zvikunzwika ndiri kuzvinzwa asi chikumbiro changu ndechekuti ndokunge mararamiro edu yacho yachinja aiwa chati izvozvo muchipedza chakupai gurukota rimwe chete ndokubasa kwake wamuchabuda naye panze okuudzai magariro amunozonoita